like a Hellcat. Stop living a life you cannot afford. Mira kurarama ka life kausati wakugona. Mira kurarama ka life kausati wakukwanisa. Hello guys. Ndoda kutenda vese wakasubscribe to this channel. Uye zvine vasati vasubscribe nchiti subscribe, click your notification bell. Kuitira paya pega pano upload latest video hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo pano nhasika inyaya yekuti vamwe vanogona tadza kuidii kuzvifarira zvandiri kutaura pano. But sekutaura kwekwandoita kuti mushonga unovava ndo unodii ndiwo unorapa. Pane nyaya iri kuitika especially kuma-youth vechidiki vezera rangu. Pane kalife katiri kuda so. But kalife kachona hatisati takukwanisa kukararama. Hatisati takugona kuda kukararama. Ngatimboitai zvelevel redu. Tikamborarama kalife kelevel redu isusu. Kwete kuda kujambira malevel. Tichichiva kalife keumwe munhu, kwevamwe vanhu vakasuccessa kudhara. Vakatombopindawo nekwatiri kuno vakapfuura. Because zvinhu zvine malevels. Ngatimbomirai kurarama kalife ikako. Unoona munhu anotanza ndoda kutenga iPhone. Ndoda kutenga iPhone, ndatenga iPhone, iPhone ndo yandiri kuda inini. Ndoda kuseva mari yangu yekutenga iPhone. iPhone haina kugadzirirwa munhu anoseva. Ende maproducts iwawo haana kugadzirirwa vanhu vanoseva mari. Maproducts ekuti munhu akavhunza kuti iPhone inoita mari. Ounzwa price otobudisa mari. Haambodzoki kuti regai mbondoseva mari. Saka ngatimbomirai kurarama kalife ikako kekuseva so. Kekuda zvinhu zvepamusoro zvatisati takukwanisa. Because ukaona uchiri kuda kuita zvinhu zvokuti hanzi ndiri kuda kuseva kuti nditenge chinhu ichi. Hapana zvaunenge waita. Seva mari yekuita zvinhu zvinoita kuti uwane imwe mari. Pane kuti hanzi ndiri kusevera mari yeIphone, zvinhu zviri luxury. Kana waita iPhone yachona usingakwanisi kutenga madata bundles, hapana chaunenge waita. Hapana chaunenge waita. Kuita iPhone. Apa iwewe hawakwanisi kutenga futi mabundle acho. Madata bundle ekuti uishandise foni yacho. Hapana zvaunenge waita. Ndopandiri kuti ngatimboitai zvelevel redu. Timbomira kudii? Kuda kujambira mastages. Kuinda pane zvinhu zvatisati takukwanisa. Ende ukada kunyanya kuda kuita zvinhu izvozvo zvausati wakukwanisa zvokupinza under pressure. Unopinda under pressure nazvo. Ndouya kwamuri vasikana, imi munozviti maslay queen. Ukaona uchitenga stiletto gogo iyaya. Uchiri kumirira paline rezupco uri mustiletto. Womirira paline kudai kumhanyiradzana kundopinda muzupco. Hapana zvaunenge waita. Stiletto gogo iyaya. Ibhutsi yekuti ibhutsi yevanhu vane mari dzake, yemunhu ane mari dzake kudhara. Yekuti akaipfeka achibuda mumba anopinda mumota make oenda kwaanoenda. Aenda kwaanoenda kana kuri kuchechi oburuka opfeka gogo yake iyo. Opinda muchechi. Hino woti nestiletto iyoyo kubva kumba 1 2 1 2 1 2 pinda kuchechi. Haisi yekufamba long distance. Kana kuti ndotenga stiletto. Yesu mubhegi wakusvika muchechi wobudisa zvimapatapata. No, hakazigoka life. Imbomira kutenga zvinhu zviri expensive. Tenga zvelevel rako. Mari yaungatoseva yauri kusevhera kuda kutenga stiletto iyoyo. Sevhera kuti uite zvinhu zvinoita kuti mari iyoyo igowedzera. Tsvaka zvokuita nemari iyoyo yauri kuti hanzi ndiri kusevhera zvakati. Isevhere kana kutenga chinhu chinobatika chaunoti ichi chichawedzera mari yangu. Pane kutenga zvinhu zveluxury. Iwe usati wakukwanisa kurarama kalife kari luxury. Kalife kari expensive. Ukaona uchitenga Brazilian weave iyaya. Useva mari yekutenga Brazilian weave. Usati wakukwanisa kuti save mari yekuti usati wakukwanisa kutenga zvinhu zvinoita kuti mishonga iyaya hameno munoiti yekugadzira Brazilian yachona iyaya. Yekuspraya chichi kuti irambe iripo. Hapana zvaunenge waita. Hapana kana zvawaita. Zvinhu zvakagadzirirwa vanhu vasingasevi.
mari. Zvinhu zvakagadzirwa vanhu vakabudirira vane mari dzavo. Sandoka ndiri kuti chimbomira kurarama kalife kako. Hongu zvinhu zvese zvakanaka tinozvida, but pane paunoona kuti ini level randisati ndarisvika. Chiita shungu yekuti uchenge mari iyoyo ari kusevhera kuda kutenga Brazilian. Ita something nekamari kako. Something inoita kuti ibereke mari iyoyo, iwande. Ikupe profit mari iyoyo. Watenga Brazilian ya 2, 3, 4 months ingori mumusoro. Haibviswi. Inenge ichatarisika here? Haichatarisiki. Usilai kwini huya hwabva. Vanowana vanachingoti ona iwe. Chinguri ndiyo kubva kuti yakatengewa. Ruka mabhanzi ako iwawo. Ruka mabhanzi ako iwawo. Hapana kana chinhu anomba ukatona munhu anotokushora kwakaruka mabhanzi. Ukatoruka mabhanzi ako zvotoratidza utori nefocus nelife yako. Uri kufokasa, havusi kufokasa pazvinhu zvisina nebasa rese. Saka guys, ngatimire kurarama kalife katisati takukwanisa. Uyezve ukaona uchitenga wotenga mota kuchengeta mari yekuti ndinoda kutenga mota, uchindoipaka pamba palandlord, hapana zvawaita. Hapana kana zvawaita. Kutenga mota usati wane pekugara, kutenga mota uchiloja, because ukasitarisa mari yekutenga mota nemari yekutenga stand zvogona kuda kuenderana. Tenga stand uvake, after wavaka uzotenga mota. Ndochandauya nacho guys kuti tionesa ngatidzidze kurarama kalife katiri kukwanisa, katinokwanisa kuafford. Kwete life yatisati takukwanisa, zvinhu zvepamusoro. Usachiva zvinhu. Kana waona kuti uri kuda zvinhu zvakanaka, imborarama kalife kako. Kasiri kekuti ndiri kudawo nhingi. Ndiri kuda kutenga, ndazona nhingi akapfeka stiletto. Ndazona nhingi akapfeka bhutsu label. Because munhu iye wari kuti akapfeka bhutsu rine label. Ane mari yakawanda. Haasi kusevha kutenga chinhu ichocho. Ari kungobudisa kudai mari. Because kana vanhu vakapfeka patarisi kunzi ava ndo vanopinda because vakapfeka malabel. Kana watongopfeka mese makapfeka. Atenga hembe neasonerera mese makapfeka. Saka guys, ngatirarame kalife kedu katokwanisa. Ndochandauya nacho guys, tingoonesana. Chiti kune vese vasati wasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell. Kitira pega pano upload the latest video. Amudarikirwi. Blessed.